unongochimbozvifambisa sei chacheni? Unongochimbozvifambisa sei? Sorry sisi. Sori yekuita sei? Saka sori iyoyo ndo ichabvisa nhumbu iyoyo. Alright, saka uda kutondodzaka kuti makarira musina kana protection yemunhu. Akakata chaita zvokurasira panze. Zvekurasira panze kokuita sei? Saka nhumbu ndo yaunotya. Ma-STI hautombohatyi. HIV chaiyo hauityi. Sisi, Chii? akati ndindega musikana wanga ari kusangana naye saka ite uchisa mabhaketsi uko. Kuvimbana kokuita sei? Makasangana madays mangani? 2 weeks. 2 weeks matosangana zvekutoti matozivana. Mama testiwa imi? Ine nyasha unondikona. Hautombondinzwiri tsitsi kuti nisisi vako ndinoti ndikakwira ndikadzika. Ndikuti kuti iwe uende kuchikoro upenyu hwako huitewo nani. Asi hauzvioni zvese izvozvozvo. Unonyura murudo zvekutadza kuziva kuti ndine utano. Saka kana morning after chairo hamuna kana kutomboshandisa zvei. Ndiye timbotsvaga zvidziviriro. Akakudza kuti mukomana ndiyega anotsvaga dziviriro ndiani? Iwewe semusikana une kodzero yako yekutsvagawo dziviriro. Mobetserana mese muri vaviri. Inimika. Nyasha wandikona zvawo. Akati kudii? Akati pana sekuru vanoziva vanogara kuseri kwendwepoint vanobvisa nhumbu nemahenga saka ndokwanga tichitoindi. Iwe nyasha dzako dzirimo chaiko chaiko dzako dzirimo iwe. Hausi kunzwa kuti kune vanhu vari kufa here nekubvisa nhumbu idzi? Hadzina vanogona. Handidi kutombonzwa wangu usina basa. Mwana uyu ndiwo muchachengeta. Unondinzwa? Mwana ndiwo muchache. Usada kunditira manyengo okunditirayo kuzvinzwa. Usada kutombonditira manyengo. Mwana ndiwo kuzochengeta uchida usingadi. Handitombodi kuzvinzwa zvokuti mabvisa nhumbu iyoyo. Ende ukangoibvisa chete nhumbu iyoyo ndini ndichatanga kukusungisa. Inini sisi vako ndichatanga kukusungisa. Kanganwa zvako kuti ukanganwa kuchikoro ndokuchaenda. Kuchikoro ndokuchaenda. Handidi zvokutaura zvisina basa. Gadzira bhaketi uko. Nyasha gadzira bhaketi mhani iwe. Basa rekurara musina protection panapa muno uzochitisa bhipi musangana nebasa rese.